Vazoravo vamurata, we are just going to give you a brief sneak peek of what happened kurufu nezuro. Pakauya vamwe vanoshandidzana namaititi magroups vana Dorcas Moyo nevamwe vanoimba vachizovanyaradza zviya zvekunzi macelebrity akamaka maititi drama. Guys, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Shoko rakafambwa naro vakadzika mufundisi. Amen. Vamurata vakawana a beautiful send off. Maititi vakanyora vakati, the most peaceful man said, I want to be celebrated, and the Murata and Mandipaka family granted him his wish. May his soul rest in peace. We love you, our peaceful hero. Vemachechi vaiveko Dorcas Moyo nemama artist sezvatambotaura kuti he was a peaceful man and he wanted to be celebrated zvichibva zvafamba zvakangonaka. Maititi vazonyorai vakati vedweka, they call me strong woman and I have been through it all and came out, but this is a different pain. This is a new pain that I can never heal from. Everything else I can recover from, but this aiwa zvinorwadza moyo. Ichokwadi guys, rufu ndimadzongonyedze. Manetizens varwadzwa zvikuru ndokumunyaradza Mura vachiti, be very strong my dear sister, you taught me to be very strong when they broke me to pieces. I learned from you. The pain will not go away, but it will get easier with time. I lost my mother over 24 years ago, but I still feel the pain. It gets easier, but it will not go away. Be very strong because she is going to need you more than ever. Your mother is going to need you. Okay, vamwe vari kuti kutomira mega pasina vanhu vakakubatai kumashure vakamirira kugamai shows you are very strong. Mwari varamba vachikusimbisai panguva yakadai. It's not easy. Mwari akunyaradzai mose nevana nemhuri yose. Rest in peace daddy. Kufirwa kwakangooma, but you have shown people that you are resilient. You've been broken I don't know how many times. Yes, the pain is different, but you have been strong throughout. Vanhu vakawanda tinotodzidza kuna maitete guys. Inguva yakaoma.